zimunya ni zimunya nemhuri topinza amwe ndoda kutaura chokwadi pamberi pedare headman godora ndoda kutaura chokwadi pamberi pedare headman zvese zvachatara chava chokwadi zvese zvichatara chava chokwadi kwete manyepo mwari ngaanditungamirire mugara henyu pasi tikangoti panhamuka zvese zvazvakadhidha ndakabata zvese vana baba yangu kuti uya apa ndichidini ndichiuya uya apa ndichidini ndichiuya ndichiita zvaitaura chii ndaitaura pa saka bhodhi yakudiswa ka jira endai kumhera ndakaisa pamusoro peru pazvaenda zviri motikari yani yenyaradzo tasvika kuchechi bhodhi yaiswa muchechi hapana akazogarira panyi pabhodhi vetaku tagara kumabhenji tabva ipopo sevhisi ichipera kakubva taenda kumakuwa tasvika kumakuwa ka bhodhi yakadini yakangobudiswa ichibva yangoiswa panyi kumakuwa paguwa jira ndandinaro yaranga ndiri pamusoro peruwa ringori futi panyi pamakuwa ipopo tiri pakati ipopa kekuti zvese zvanga zvichingoitwa handidi ini ndakaenda kodaidzwa nasection leader zvikanzi baba mufundisi akude chinyi mari yavo zvechokwadi ndakasimuka wabva ndino kutsvaga vainga nemari dzekubhadhara chinyi baba pandaona vasikana vayakabva ndapihwa chinyi mari yaibva yatambwa section leader sekiindachibvaaipachiibvapobakudisimari basa rakaramba chingoitwa uko ii ndakati ndiri kukunyadza ndandikudiniti ndikudaidzirwa zvazopera izvozvo ndakaya kudaidzwa nemunin'ini wangu kwandaa ndiri kumotika ndakatomira nei nevandandichibuyanawo zvikanzi cc mhanyai jina harina kudini ba harina kusunhuka bapanyi pariri obva ndamhanya zvekwadi nharaunda yese yakazara yakagara pamakuwa ipo vazhinji ko matengano angu ari kwanondipukurira ndakabva ndamhanya basi obva ndasunhure chinyi jira riyai ndasunhura jira riyai rikairi kubva ndaude kuchokwarira paisikazi mwa kangaona muripi zvekuti zvavo zvakandiwandira kubva ndakware chinyi ndaude kuva zvikanzi aiwa nemwana wamisti zambalendimo zvikanzi aiwa jira ngate zvekuchererwa nazvetoka ndakasunhura nharaunda yese yakamira jira riri pamusoro peru ndakasunhura jira riya vanhu vese vakagara vabva nda sekurukura bva ndakochera pakati penyu pegwa paine foshoro kwabvaise chinyi kwabvaisa jirariya kubva rafusirwa andanga ndisina jirari jira rakatoi pamusoro peruva pabox ndokwaranga riri sebasa kanga akandiwandiraka ndakaramba ndiri kungodini ndiri kungodaidzwa baba ndiana tokutaura izvi saka izvi zvakafamba sei kakusiko akazosvika lei orit wakanga ari kundiani ya pamusoro yechangamidzi chinhu chinorwadza zvakanyanya kana muri mukutaura kwakadai takabude muno munofunga magada sematsanangurire murii hatina mazuva mukape mukaumbe runyararo nerudo kumba kuti endai mugara muende kutsvage mari yekuti tione kupedze matambudziko aripo asi isusu tiri parufu munhu wobva afa hazvina kumbotora kana kuti ewiki munhu wobva afa munhu afa iwewe tiri kutombobvunza iyapo kuti munhu afa iwo ndiwe tete uri kufumira hapana munhu asina kuasainwe basa rake nababa ishe heri umwe naumwe waitoziva toti rit kumabhodha uku umwe waiziva kuti muriwo uripo here ichi chiripo here ndinotombobvunze mubvunzo umwe wekuti inini handitika handina kutaura here tete kuti imimi zvese zvemurude kuedze kumhanya nazvo hamuzvikwanisi makuseni aya ndakakubvunzai ndikataura paipa zvikaita zifi inini ndiri kude kubate homwe dzemari kana kuti chii asi kwainge kude kuedze kuti garai panzvimbo muite zvemuri kuzi muite kufumhira kwacho kupinda bude pinde bude muchechi munorambidzwa here kufumira mufundisi echiparidza dombobvunza mufundisi unorambidza here kuti fumira handiti unonga wakandogara paipa unonga wandoripa kofini rapo taakumakuwa kuya handitika tabuda kuchechi waakuende kuoti iwowe
Pepe and the box per not one meet my dem bone any bonde smooth and it when go shidi. We should basara quantity. Sat if I'm not beat. Mufum watch and open of one of wood in we swim cut and it moved them me later and I can't turn nice bush. Now we namdara de shot on today the shit shaman. To do it and was made good. Une chirongwa chekuti anhu ateme marodhi avhure marodhi giredha riri kudodini uya takazongoshama tiri kuona takagara zvakaita panapa nekuzvipenga zviruko ari panguva chii mufumo zvazodai zvazodai saka kamwe kakukanganwa ndofunga kana kwatakaenda kwasekuru makadzi mushakanganwa right ndofunga baba manatsautsa nhangu dzazviripo asi ndinocherechedza musi wa 20 mwedzi 4 kuti mamama kabuda mudare mabuda mudare mimi makanga muende zvakataurwa pamusoro pemhuri yepazimunya paine nhau yevaprofita pamwe chete nezvo zvamakazonzi mupinde musango makapinda musango makanofamba mukaitirwa zvakaitwa zvose zvikadzoka yekubuda pachena pakanga nyaya yedu sorry ndichanga noiti batanze because ndobva nemakii nyaya yedu yakasvikira pakutaurwa kuzi gadzirisai jambwa munyama zviri pemuri pakataurwa b rekuzi munyama wezvose inyora dziri pemuri dzichakubatirai nhau inoti huroi ndo manzwe echokwadi zvamakaita imimi nharo kuvaprofita wakanga wauya kumba kana kuti kuvabati webasa wanga uri kumba zvobva kwazoita kuti maamuno makazosimuka vanhu mukafamba zvikazondobatwa mobva pachitaurwa nyaya kuzi kuti zviitwe zvinhu izvi kuti mimi murapwe tikanetsana muno mudare tichiti kuti murapwe saka toita sei pakabuda wedi rekunzi ngakuchinotengeswa gombo riri kumba u vana baba vatoripo ngakunotengeswa kanzvimbo kekuti zvinhu zvemumusha wekwasimunya zvigadzirike nekuti pakanga patawazi hazvingatori mazuva mungadai pakadonha futi chii umwe hazvingatori mazuva asi munyama nejambwa saka ndakuchida kubvunza futi nhasi tadzoka hemudare nekuti aiita nharo kuva family yese yekwazimunya airamba kuti nzvimbo aitengeswi kuti mari yekurapiswa irege kuvapo ndimwi makaramba ndimwi makasunga zvinhu ndikakubvunza ipana pakuti ko imi anditi ari kurapiswa ndimwe here ko nhasi zvemuri kuramba mangwana pozoitika zvinoitika mungazozviramba muchiti kudii nekuda kwei nekuda kwekuti akabatwa uku achita onzi munyama nejambwa pauri nenyora dziri pauri ndo dziri kukasakisa kuti zvinhu zvese zvizviitike saka nhasi tionai taane misodzi pamatama muchiringobuda muno mudare hazvinotora 2 weeks chaizvo chinonyanyorwadza futi ngechinoti kunatsozobvunza history kufamily yekwazimunya kuti murume wokufawo wakafarini nguvai apana une humbowo chaiwo unobatika andika topedza toti ngachinochengetwa changamire ipapo anga atombotaura kuti ngakusave nechinoitikwa ngoti hakungakotswi munhu ipopapo uyu wakachengetwa ngachinochengetwa zviya zvakambotaurwa kwamakanga mafamba paya pachinatsautaurwa zvakanaka kuzi munyama nejambwa okay ini handisoti mune zvamuinazvoba but ndinodzoka panozi munyama nejambwa munyama nejambwa zviya mazviona here kuti zvakaita kuti anhu mukanganwe kukanganwa mufumo mufumo kutotanga kuzwa kuti mfumo unoiswa pamusoro peguvano moita zvokukwara zo first time tikabvunza inoba unatsa kuonesa ichokwadi zvaakuzotonetsa kuti isu tikuchenurei ende hatigoni kuchenura but changamire kuti kana ndoronda nyaya iyi inotaura kuti paakakwara orit akazogurirenzwa raeranhu vakatarisa ipopo koivhuracho rakamboendepi kana munhu ambosvika pakukanganwa nemufumo paakakwara waikwara nei iye anototsvaira muguva achizibvise bhutsu kuti bhutsu dzake dziregobuda dzakatora ivhure makuva imo ko wakakwara ko makuseri pemunoenda kumubvumo andichetinotarisa kuona kuti guva rinokwarwa here ko maizoenderei kumubvumo kotsvaga kuti guva rinokwarwa here irozo rorakatokwarwa makatarisa ndosaa ndichiti saa munoona here kuti jambwa munyama zvaya zvakataurwa kwemairamba kuti sendi haitengeswi murikuona hero zvinoamba zvichiteerera nhasi uno tinokutiya handizi changamiri vanhu vekwazimunya neurombo
pane zviri kuitika mufamily yazimunya kwamatenga neti zvinhu zvanga zvisingafarwi kunga zvichiitika zvinhu zvakuitika chiri kukonzeresa kuti zvinhu izvozvi zvinge zvichiitika otherwise tikada kuzvitsvaga ndakupa problem kunana baba hamuna kubvira mwakapa mhuri yenyu mutemo ichinge ichikura handisi kuti problem inokupaikei kuti muri waroi mhuri yenyu hamuna kuidzidzisa muchikura kubva pakutanga kwenyaya idzi ndichinge ndichidzibata zviripo zviripo zviri kushata mumusha mune urombwa mune mishonga mune ngozi mune chibambo zvichireva kuti hausiri musha wazimunya chete ba misha yese hanhu yese ari panapa apana unotaura musha mwedu hamuna ngozi riya musha wese une ngozi ukati musha wedu hauna ngozi musha mwenyu hamuna muzukuru mwana kuberekerwe pamba mazimunya mune hondo yamuri kutadza kutarisa muchiona kuti ngatiise musoro pamwe chete tione kuti chii chiri kuita kuti musoro uteme tichinge takagara mumadzimba omo hamuna musha usina barika hamuna musha usina godo neshanje asi hei mwenyu muzvazonyaya maifarwara kuitirana tsitsi nekuregererana ini nemusharukwa uri apa tinogona kutukana panapa sefemili tinofarwa kusiya toukama regai kuva muine pfungwa yekubatsirana panhamo panguva yerugare muchinge musingadanani murasondizwisisa regai kuti tinosangana panhamo tobva zvavharana pasina nhamo kana munzira mutekesani zvamunenge muri kuita ndimwe muri kuzvipinzira mhepo mumusha hakuna muroi wekunze panonda pane kupinda mumusha mwazimunya pasina muroi wemumusha mwazimunya vambo kingi ari yapo akataura nhazambaya aisiri hama yokuti aa tetango ane problem Aaron une problem uyu usiriwo mumusha uyu kana ari muroi watoona pekupinda ndipo hama yako yakuende kovhiringika hama yako yakovhiringwa dai muri vamwe vanhu vanhu vekwazimunya garai pasi muise musoro pakati pemakumbo mofunga mosimudza musoro mosimuka motora zvodo zvenyu moenda kwamuri kuenda munosvika zvodo zvenyu ndisingazivi vanhu vari panapa zvakaitika kuna mai awa pasina kubata nyaya dzekumasure kubata pane nyaya yenhasi hazviitiki here ukanganwa mufumo kukanda mubhokisi tinode kuti tibate both sides zvinoitika idini kana uyu ari muroi uyu handimusekendi bo handirari naye handisweri naye zvanotamba handidzizi asi pakanga paita era inoende koitika apa era yaitika ngatiregei kubata era iyoyo tichiti izvo zvazoitirwei before iwo uine imwe case iri behind tika kana anyari mwana pamba akati waita chinhu ichimbama waita chinhu ichibhutsu waita chinhu ichimbama unozonzwa here mwana wa hazwi zvimwe zvacho unombotaurwa nemuromo handizve izvozve unotaurwa nemuromo iwe ndakakutaura zuro richakati ndakakutsiura zona ndikakutsiura tondo rapera ndikakutsiura apo wazonyanya awekeup bhutsu kwa handiti ino ndikandoti nhasi waita mistake bhutsu wadodai bhutsu mangwana uchazomuzwa kuti ukade kumutsura unodzoka marovhesi wati hamudhara usadarobaya uchidzokeravhesi
autoda asi asi sina chiremerera nokuda kwekuti nyama yake yashwirira nekurwadziwa nekujaira kurohwa ndiwe munozoti kuti mwe mwana azwi kurohwa ndime yake asi akarohwa pane munhu pa next door uzwa tozwa chaiko dai darohwa ndime yapa kundarwadziwa asi mai yake roti ha ngezvemazuva ese ende chitoramba akatokwesa nyaya yakaende kwaitika pamupfuma apa tikange tiri panhamo saka muchizwa kuchinzi munhu wapirwa haatariswi kumeso unomuona nemisodzi nemadziwa nemasiriri nezvaari kuimba zvaari kuchema achitaura zvashoka zvakasiyana siyana kudetemba kwaari kuita nedzimwe dzenguva ndakatogara nepa padhuze nazambaya ndine mimasiriri mimadziwa nemisodzi zvendiri kudetemba ndinoti zambaiwo ndomuroiwo ndiwe muroiwo wazodai wazodai uri padhuze pangu toparenda asi akura noti uri kuchema atariswi kumeso wazoende kuimangara wanga ari kuchema yanga iri nguva yekuchema kukanganika tichinge takasangana mukati mwemaprograms umu zvinosiyana mukati mwekufunga umwe munhu anoende koti inini pendakagara panapa hama dzese hadzindidiba panapa kunguva ndingori hangu panapa presence dzangu panapa kungoti ndiri munhu woukama zvisazongoziwa nguva usiripo asi pfungwa dzangu dzinenge dzitori america kuti ndiconcentrate nezviri apa ndoponozozwa kuti ikati imwe azamba which means kuti pfungwa dzake dzitori patiri panapa pendiri kutarisana napo ngepekuti uyu munhu womudeiwo ihama yanyu musamuda nekuti unonge atitambarara ndinoshamisika o munomuka muchaona pachagadzwa mambo apa ndichade kuti ndiisiwo mutemo wangu ende marufu mazhinjika vachagadzwa muchandoona ndirimwo marufu imomo zviya zviya zvekuti vafundisi munotaura kuti ndakanga ndiri bhinya kwakusumuka muchiparidza kuti wanga akanaka wanga akadai andisoda kuzvizwa paridzai munhu nemabasa ake musaite manatsofa muri kumuwenga ari mupenyu asi afa wanaka jeka majekero uri kuita iwo achiri mupenyu kuti munhu wanga akashata wobva wajeka afa futi because umbou hunopihwa zuva rekuonekana nemunhu wenyu muchisaivhutivhu ndo umbou hwaari kusangana nawo mberu dai muri vamwe vanhu garisanai zvakanaka kana makagara mumusha muine madzibaba arimo muri vana vanenge vari pasi pemadzibaba pane chinenge chisina kumira zvakanaka endai pane madzibaba muvataurire kuti tine dambudziko rakati paita problemu yakati yakati mogadziriswa dambudziko iroro roita zvakanaka murase kundizwisisawo imwimwe wamadzibaba vana vachinge vauya gamuchirai zvichemo zvavo taurai nevana venyu vanzwisisei zvevari kuda vaitirei zvinodikanwa kuti zvinge zvichiitwa kuitira kuti zvinhu zviite zvakanaka kana munhu aine zvaakaita mufamily uyu kunyange zvitadzo zvake zvakatsvuka seropa musunungurei zvamuri kuwenga hazvisiri zvake iye nekuwenga iye wachoba muri kuwenga zviri paari muitirei chirwirangwe semakudo kuti mubvise mhepo dziri paari jambwa nemunyama zviri paari mubatsiranei mukutei atori murwere uri kutoda tensheni yenyu imi muvanhu wekwazimunya kuti mumubatsire kuti akazviita nekuzvida kuti akaita nekusaziwa murwere utori pabhedhi uri nekutoonekwa nadhokta kuti temperature yakamira sei ndimwe madhokta zacho anode kumuona nhasi uno munomuraseiyo ane vana vaainawo vana vaabva kuti waraswa nehama dzako isusu tiri kwamuhamba hatina kukamanowo taakukurasawo kunoendei shuwa shuwa yachimbetu ndorava nehama mutorwaripo regai asangane nemaproblems anobva kune vatorwa imi wehama muchiedze kumunanunurira muchigadzirisa dambudziko riri paari ozvizvimese muchiri misodzi pamatama yamakusuro
kutanga kutaudzana kwese kupanhamo ikoko zvichende kobudise nyaya yejira iro rero rekupfumira zvakutoita sekunga makusero wakaende kovuwa wakaende kopuka asati abudika enda kuzidhai muri kumupumo kuti ndowakauraya makusero nedzimwe dzenguva makusero akapa nguva yake yakanga yakwana nedzimwe dzenguva pano akamupipo zvaende kuita binda nemo hope dzebofu kuti uti rakarara here hauzvizivi mukade kurireya unoti muri kundidaura nezvanguva mukatoreza kurireya pamwe rutori dzenyono harireki mabofu zvisadaro zvaari ipo papo munhu uri kutotsvaga rubatsiro runobva kwamuri munhu anotsvaga rubatsiro anogona kuva aine nharo dzaainadzo anogona kuva aine kusazwisisa kwainako asi imi michiitai sekunga muri marefu ebhora kocha watitrena bhora refu wakurefura timu ine iyi refu kocha achitrena bhora umwe neumwe unonga aine masikiri ake ari kutamba asi unoita kuti masikiri enyu awirirane muite kombinatien yekufambisa bhora kuti riende koumwa kutoitai kutodhiropa bhodhi kuti richibva patra engo richibva parektengo richibva parichenda apo uchibvaona richendoko kipa uri yapo kavanhu vakadai kipa unorasikeko nebhora richipinda apo ndo zvinoripa kune varoi ndo zvinoripa kune vakashata saka imukati muri kurefura imimi bhora riri kutambwa uri kuchayaka isacrobatic kick woende kwabanhu vomwe huma achirova bhora dzoke kumasure kuchaya mabhosuda uchaumwe huma momuto wati uri raidi motaza kumupa raidi kadhi handizvo wataza kutamba namwe zvakanaka nditi inofarwa tiirire handiwo matambirwa anoitwa namwe bhora ngatise pasi wanzvengwabvuma handindo zvinoitwa uyu mubatsirei regai kumukaraiza iwainaye pahana penyu iye wacho ngaagamuchirike semwana ari pasi pewabereki semwana ane muhanzvadzi nevaningina semwana ari mukati mwenharaunda isu tinoti kazhinji kacho munhu bvuma kuzvitsiura usati watsiurwa ba ndega panapa ichide kuita chinhu chakashata anofarwa kuzvitsiura hazvindiri kuita zvandizvoba ingandisiyane nazvo zvendiri kuita zvandizvoba zvingandisiyane nazvo kwazvitsiura zvinhu zvoita zvakanaka ndiri kukumbira kuti magariro emuchange makaita mumhuri yenyu vanhu vekwazimunya vanasoko zvamunenge muchironga mufamily menyu maproblems emufamily menyu kutadza kuwirirana kwenyu bvisai vazukuru nevaroora ngavabude muzukuru unotonga umba kwake muroora unotonga umba kwake mukunda zimunya unotonga mazimunya baba emwazimunya achitonga mwazimunya munasonozwisisa mukava muine dzati demarcation line munoona gwara reupenyu hwenyu daidzai muzukuru paari kude kuti ange achipinda ngaitiko zvekudaidzwa kwete kungoti kungoamba nekupfekera kunge chipakanwa daidzai muroora paanodikanwa paasingadikani ngaabude isi chinoonesana tega isi tinoonesana tega mukoma nemuningina izvi handiti wazukuru vanoti wakira musha wazukuru asi mune mumwe mwetinoende kuonoa apa muzukuru wakutiisire confusion apa kaisa sekure unotamba namuya yautamira sekuruva saka ndati muroora nemuzukuru out petiri kuronga inini hanzvadzi yangu nababa angu namukoma angu iwo tamba nambuya tochizokudaidzai semuzukuru tatadza kuwirirana kwatawirirana taane way forward muzukuru todini saka zvatinenge tiri kuda isusuka tinenge tiri kuda kuti maproblems anenge ari mufamily vanhu vekwazimunya ngatibatsirane tiri vanova munhu umwe chete vana baba pinda emaproblems evana munhu achibve kumurume unobva akatakure zvakawanda tinozwa vamwe chitauro dini handirenzaniswe imba yangu banehanzvadzi yakabva kumurume kana yakafirwa ngemurume wakambobva ngenyu iyoyo wodozogadzirise yangu watadze kumise imba yako munhu iwo unogara zvakanaka ere musha imomo asi mwana wemo panyari pamashares panhaka hakuna unoziva uri mwana wamusikana haona choonoona panopa baba une kodzero yekuona nhaka yababa vake
Tatino zongo ita chete patsika zedu tine kata unatilikati atete waka yako mwakara mga kumurume tine kata utikotu ucha onze zukomba shabairani mapanga mga itangozi mshamuno takute ndo roja asukune baba bire kuone mgoe na kuti ndiyo baba wake musika nuta one mgoe mshaye momomo museo goa numbi musa mpaka na tenesi kana juku kana chini mwana seo zote aso mshamuno kana mshumpe shipeko chekupaku goa numbi muruta zeku mpawa imwe na kasea inetika mshaye momomo Munofarwa kumpao. Izvo zvizvi ndikatifambai kufambira Maxwell. Pachabude zvimwe zvisina kumira zvakanaka. Zvemuri kuende kobata zvacho maende kofamba. Hazvisi zvekuti muri kobata. Zviro zvamuri kuswera muri kutaura. Ngirozi dzasatani dzakati bhure madziro mwedzimba dzenyumo. Dziri kuteerera muchitaura. Ningi muroi, ningi wakadai dziro madziro. Pemuno tora na se muri mwa kufamba zingirosi ya rara hapa mberi shike hapa ngangaro vrani dzurumeto makona nganga. Ngoti hili risi dimoni ya rara buda. Zingirosi la sata niri. Mporofituri hapa unuona. Ngangari hapa unuona. Muri kukangaro se mwa muri kutara kumba kwenye angari kuterera. Zako mbude mberi mkatu unuona. Koku mkati susu unuona na uti sita sitora sini. Wana kwa simunye. Chiswa gei. Nezimwa zenguwa. Mudumbu muri kurwaza. Ndiyo mruku kwa zisa msoro. Mruku kwa isana peni hizi. Msoro asho no nyarara ya. Ono nyarara nguwa shoma. Peni hizi la pere simba. Otanga kutu kutema. Enda mwa mkoda mdu mbumu nyarara kuru kwa zako mbuta msungyo. Ono ni msoro wa nyarara yero. Rapa mdu mbumu mruku kwa zao. Musa tuwa gaku shata kwa keba munu. Tuwa gaida mziko ripari muri gazire. Muzo wana kushata kwa ke. Mude isi amenyu. Iye nga kude yu. Murasa unuzikisiso? Garisa nane shakanaka. Iro parenyu. Musi wano famulu. Zaka bira shaka dai. Mukade kuti mwende mwese mbokisi. Boksi mwende kwa tenge boksi. Mwese mbokisi. Mwese wana boksi ro barafuto udai. Amu gariba siku ombere. Musha ombere chini mwa musika chamudu ya mpenyu. Murukona. Mwakuti ishungu. Akati tende hapo, boksi na chwe tukwa hapo, kwa maro na nduwa tapi ndomba, buri ro barani tande, ukira mdenga, mauta nga mbuzana, ngati mbude wani wani tolo ni buri no zikira ere. Mwaku chakeshu gumbusha ka gumbri sana nae, kuna ugadziri sana na munu wafa. Mwota zao ugadziri sana nae aru mpenyu, mchisoro wa problem, mtumunda nane sewana wa munu wani. That is bad. Tirimazi ashe. Atifaz giba ne kunga nishitongwa ne kutongana. Ngati tonge wanu. Ngati watiri chizizo kune wanu wanu wa ushe. Tika nisusu tisilisa kwesu kunga nishitonga wanu. Tisu taha kutongwa. Zino rewe. Dichini ngati itongere kumba kwa mwili. Kune kuti isabu debaru jeke chera. Zino nishoresa. Ya amenyu munu. Kupapa nizora nasi. Na kutawara kekupedzisira. Nruku sima mozeru nyararo neru gari. Endaye muno gara zvakanaka. Wanaroni, nana enawa. Kwa muri mwimwe baba. Wana makusero wa wanawa. Ndimwe masara muri wana baba. Ito tswa gai zviri kutonetsa pari zvinezvi. Mangwana munopumwa zvimuri aro imwe. Ndi wana. Muchaona mangwana kuti mukandopinda pamba mwake odai makadini mwakadini tibike tii mukatandisukura mushibuda muchenda kuchange kuine mvura iri kuchikuwa hemuna mato mushibuda muchenda chamwe waseri kwedro muchimwe watsoka dzenyu waine zviro mudarawo iyi musina chemuinacho iwainawo pahana penyu vadei vanavo zvimwe zvashakusikuda kwavo zvimwe zvakaitwa nemadzibaba edu ngati zvirwire zvinhu izvozvo ngati parwire. Musa jaira kwenda kuna anachiremba mudhuze munomu. Anachiremba mudhuze munomu. Muruku panu marima hara ama zangu. Muruku panu marima hara. Ini ndino ziyaya. Kwa kuporofita azamba. Azamba no porofita. Kuporofita kwa kutawara chokwa nisha kujino ziya zinza rao no mpenyu wawo. Kwa kutawara zurumisha mao. Muporofito wa muna umu, unoporofita wa muna, unobe hiyo kuzimunya hiyo. Unobakudora hiyo. Ndiyo nuzimporofito unoona.
Umur kau nak bawa nasi muda saya sebasa. Oh, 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 Wanu waru kuona waru kure, na shiri chiporofiti, ndizo odua wanu waru kuona chiporofiti, chiruko chino wana chino batira. Saka wanu uya, tocha unga chacho hicho chacho, nekukukauru kwa nabasa rako. Zishipanane mimi, chiporofiti zwe muno muka, zwone kini wanu wano beyo. Wano beuko. Pango chiru kwa edise mbiri wani chipa kuno kwa namu kosa njera rinyangai. Kubisa kuna kutenda kuna mkosa njere. Iyo basu kwa vahaba ata tsono. Kwa nongere tsono mba mwenyumo kwa kutore ya zese ziripo. Diyo no suno ona. Ino kando kati, munuwaru uskwela nae, ushiita se nae, uruku kurea. Ndiyo kwa kuporofita. Andiso. Kerisa nae na maya wa sakanaka. Wabate ise mwano wababaini. Imungu wa mai chengete kai. Musaida seka warenge kutu kakabato kaisa mshikwele kano sura. Murimu wakazi mazibaba. Naka zitaora na zitaora. Zipa matare ese ndaka ita nemu mshikira. Nasu maso garaibo papa kudai. Ndishiti mshindo papa napa. Endaye mwo garisa na zakanaka. Mangwana gogo goma mukasei. Mangwana gogo goma mukasei. Mangwana gogo goma mukasei. Amu zombo fi mwaka zombo. Yana niswa na munu robasa yalikuwa doi. Kuserikuwa gomo yu. Kino yana nisana tegaya na ripa napa. Kino siyekuti nini. Mningino wangu na mtemane furungwa. Usiri mwingine wangu ndio anatema ni buwe. Hapa mwaro tema nani mapuwe, mwatoshe tema furungwa. Mwatoshe ta. Mukwana mwenye kuwara hapa mnobasira naye. Tumwa kwado dere mgombare shumba. Wado dere mgwa wado dere mgombare noni. Wa rundi wane shumba. Inside the udu kise shumba yacho kwado dere south. Kuti shumba yacho inatse kujika. Ndizo. Uyori yako muroro. Hapa kukura na miro mwako mwamba ya wabao. Muroro zukuru. Ngapi ni mbimbe mwena ima shitekesa. Wanase guru mamuka se, wanase guru maskwera se. Ndochera mbura yere pashika hapa wane. Kufari wane kuti mutoro wa mumusha mwenyu. Mukataka kuteta mwena yake. Iye nasho mroso mwanase munero. Mwato mwanase shigamba shi oburoso. Hai. Anoe, izi nerera mbiri ziri hapa izi. Zuro na zona cha ndo papi na pao nerera kwa nao. Wano damu na anonyaraza. Anonyaraza kwa ndiani. Teteva kaka wachifu mira diyo hama ya paduze. Nufaru omuka ichuwa na tu wanao omuka sayi. Bijana, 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 bijana kusikirazo. Wasia waka kuwarumura. Anditi. Saka wakange wachizu kwa uti. Teteva kwa waka ndo kuzese mpumu. Pamsoro pe kunga babenda kusiru. Anoti, asha da kwa onae. Dimoni ne mepo iri kukonzeresa kuti tingari chifungidzirana zvakaipa iyo. Let's cast it out. Pesa mwamtsene pakati pedu. Torarama zvakanaka. Todanana. Ngatirwisane nezvinhu zviri kuteera zvisina kufanira mudzinza redu. Musabvumidza muwengi kuti auye matiri. Atete garisana nehama dzenyu zvakanaka. Musagumbuka zvakanyanya. Musabatikana zvakanyanya. Musafunga zvakanyanya. Wadai semadire muno zvita semadire munoita vana venyu. Imi vana sekuru wadai semadire munoita vana venyu. Wadai semadire muno zvita. Kugarisana nawo zvakanaka. Wirira naye. Izvo zvinda kutomboti kuna babo King. Murika chimbovai muri supervisor. Ndimbo kunzwa imwe muno wirira nare ne mwana. Muno wirira na muno wirira nare na baba. Hatu no wira na kana kuenda kuma kwa ndwe. Kana kwese kwa wika na bunzai huyu hapo. Andi. Muno wira na rena hapa na makusera. Ya mazi. Muno wira na rena na Aaron. Mani. Wana wa unakutanga uri uroi. Waka tanga uri arimashu. Yukumbo kandidza.
tete amwena wazoti murora imure pakatomborowa nemurora ndikauya ndikaogadzika mumba vanozviziya vesa ndikaenzanisa pakatanga kuirana nechi nemurora wawo ndikauya zvakare ndina mbuya wangu akagara apa maimo vakagara apa ndakambosvika futi patarika futi mashoko ndikavatora ndikavagadzika pasi vese nana sekuru vanozvisiya ndikavaenzanisa vanhu vakatanga kuita sei kuwirirana handina kuziva kuti mashoko aya achazobara zvimwe zvinhu inini handirambire uroyi chinhu chandinonzwisisa munganditi ndiri mwana mudiki asi ndozvinzwisisa kana zvichinzi uroyi hwedzinza ndinofara kuti homwe yehuroyi ikapa nhasi inogara pano mumwe munhu enda huparari kana huri huroyi hwehuromba munhu I think 1st of February ndaibva kunyanga ndakasangana nazimi anoshanda kunyanga mota akandiudza kuti iwe uri mwana watete maifei ndikati panzi unondiziva ndikati kwete sanzi right unoziva here kuti sekuru wako aronwa neutsii musvika kwavari ndikandi kutonzwa kutaura kwamuri kuti ende chokwadi wese vanondipupurira kuti pazvakaitika ndakanga ndisipa pakati ndakazvinzwa mumota sekuru vangu vane mudzimu mudzimu vanhu vanogona kuomberera kuti kuita sei utaure unotaura zvese zvakawanzika kunyange kumutorwa unoita sei unotaura inini ndaifunga pandakati kuna sekuru wangu musi wandatanga kunzwa nyaya sekuru dai mandifonera handai kungondoregera kusvika pachi panzvimbo taenzanisa kana sekuru aiwo izvi ndezvaamai vako zvokupenga hatina kuvati amai muroyi ndikati amai kana vari muroyi mwana wenyu maita basa kuti sekuru baba womunhu mabata chi uroyi hwemwana wenyu chiitai kuti hubviswe nekuti dai tiri isu vazukuru tabata uroyi hwaamai vedu maitiripisi ndikwedu hakuna zvakadaro saka chiitai kuti sese zvibviswe vakataurika nhau yekunzi zvanzi kanoda kutengeswa munda at first inini ndakaverenga Byron ndakati kuna Romeo akasiyiwa apiwa pekuvaka ndobva ndati iko zvine zvimeki ane vana vake vagere pamba pani paamai Byron haana paari kugara saka mukatengesa munoti Byron achagara pari ndozvandakafunga ndikatomboti zviite chero pagurupu rekwazinya ndakatoti zvokutengesa munda hazviite sei hazviite nekuti avane pekugara isusu hedu takauya tiri vana vadiki naamai vedawo andika tichigara pamusha apa tagara pamba apa takagara kusvika tikure anditi tiripo mai vedu vakatombodimburirwa pavo pavakanzi vavake mushure mekunga maigiri wangu vavo vaisirwawo pavo pane hanzvadzi yangu akazongovaka hake pasaiti maiva mbuya zinya vakati aiwa handiva havake ngaagare pano nekuti handisina munhu anita sei anonichengeta tikararama takapiwa nhaka yekushanda kusvika pakazoya sekuru wangu apa ndakafonerwa ndi kusouth africa kanzi hama yangu yauya ndikamboti hama yenyu zvikanzi ndikati maziva sekuti hama yenyu zvikanzi aiwa ihama yangu nematsananguriro aiita ichi ihama yangu vataiwa zvakanaka vakatambirirana ndi pandakauya ndakauya paine mufaro bhati kutsaura mashoko aivaibuditsirana vanhu ava vazoti umwe akuvaka pake umwe wapake mashoko iyo inanga asina ndore zvakanaka ndakambozama pakanzi paitika nhamo chai chaio iva va vanhu vekwazinya kusanganisira nehanzvadzi yangu iyi vano kana tiirwawa handisi vanorwa panhamo panhamo handitoziti sei vachirwa ende zvinondirwadza pavanenge vachirwa uyu ndinomutora ndoti hanzvadzi uya kunyu ndotora naye pasaiti anodzikama anobva aenda uko kana akunoita anoita akumashure kwevamwe pambiri apa achiita sei haasabutikira vanorwa vanhu ava pachavo vakadai kusanganisira kuna sekuru John ngoti havako havo hapana vasingazive zvenharaunda unonzwa kuti vatanga vanhu vaya vanondipupurira vanhu nhawe kwamatengani kuti vanhu ava uroyi hwauya nhasi kana kuti hwakagara huripo usingazive zvichida ndo hwakabviswawo mai vangu kupi musha kwedu handiti asi maitikira zvaakuita zvakuita kuti nesuwo titambure hatichaziva hatichanzwisisa chiri kuita ngechekuda izvi hondo iri apa
idiki diki inongoda mwe unyoro pano vanhu vakwazimu dai vaka vakatedza kufamba neni pane zvandinenge ndiri kutaura nawo dambudziko rirumba mavo ndi Benjamin mama Benjamin rinosununguka vakatedzera zvandiri kuda kubva pakutaura kwendakaita nawo zuva rekutanga pakauya paine dambudziko vakasvikira pakutenderera pakauva paine dambudziko pamusoro peuyu rekuzino nyora dzaakatemerwa iye ichiti handidzidzii nyora idzodzo pamwe ndakatemerwa ndakarapa kana achidziziva kana asingadzizivi kana akabvuma kuti nyora idzodzo ngadzibviswe munhu asiri kuzvida zvinhu izvozvo chasara kana nyora idzo dzakabviswa hadzidi kunonokerwa musha unoda kupiwa vanga vasingafarwi kutora mazuva chiremba asati apinda mumusha mavo zvaakapuhwa kuti ashandise zvinoneta musati mwaise hoko mumusha zvinoneta asati apuratidzwa mao kune anhu akanga achifamba naye usiku waifambiswa asingazivi sekutaura kwake vanhu iwo vachikuramba vakamutsvara kuti sasawira taimbofamba tese uri papiu sawira uri papiu havasati vafuratidzwa vanhu iwavo musha wakangosvipa musha une zvouinazvo mukati mwehukama sorry ndinodoti zvanosvika pendinondamba ndoti mukati mwehukama mune ubatwa hurimo mwamatengani firo yemubaba yemumusha mwamatengani haina kuswatuka mune vari kudiridze dzinde roupenyu hwavo nemisodzi yavamwe vanhu ndiruzwa angu vamweni pamusoro papa roti he mwana wavo wazotifumura iye pamusoro epa ratenderera sokweroro pamangamhura a chasara kamanye majaha vakupinde mune dzinza chamo wazonyanya tsvetai zvemuinazvo zvacho tigarisane zvakanaka handisi kuwenge imimi tiri kuwenge ubatwa hwemuinawo ina ndisi mazera ana baba ke ndiri mazera evana ndiri kutambudzana nawo ke saka wana wemazera angu kana ari kuchema kuti mukoma muningira ndiri kutambudzwa ndiana baba ndonyarara tinobatana pwe tiri semugurupu mufemiri mangu mukangoita kuti mukoma muningina ha madhara ativhiringidza tinotobatana ha madhara ngatsvete zvainazvo kati zvigadzirisa atsvete ende tinenge tisingawengi madhara tiri kuwenga ubatwa hwaanenge ainawo tsveta tikude sababa wadisanete wedu tinorarama zvakanaka chounomboti iyo uri zviro zvachozvo wakazviita uchizvida uri kuisirei pane umwe munhu iyo zviro zviri zvako ngazvigare muhomwe mwako kana zvakunetsa dzosere kune muridzi wazvo wakuisa kune vamwe vanhu vanhu vakuswera vachitambudzika vanhu vakuswera vachishushikana vanhu vakuswera vachiwengana nepamusana pemunhu ari kuita zvinhu zvake handizvo ngatidzidze kugarisana zvakanaka ngatigarisane zvakanaka zvakaitika zvakaitika pane nyaya yejira iro rekupumhira iro uyu munhu uyu musunungurei uyu kwete kuti ndiri kumupembedza kuti ndiri chiporofiti kana kuti ndiri ng'anga musunungurei pane chiitiko ichocho ngandimuise pakuti wakawakangarwa ainacho chinhu ichocho nekuda kwepfungwa dzaka dzakawanda nenyaya dziri kuwanda mukati mwehana yake ngatizvibvunzire pamusi wekuti chiremba vauya mumusha murunase kupazwisisa ngatizvibvunzire zvakamira sei jira raipumhirwa rakanga rakazoda rikazoda zvakamboka zvambofamba sei asi chandinoziva inini ngechekuti makuva mumwe mwatinosonga tichimbopinda umu unozoona nhaa kunosvika unoripfuga pfuga pasaidi peguva kwarukwaru kamuchirako nekamuti kacho kupfusire kanenge katadza kuiswa muimba yemunhu nebhokisi kakanganika handizvo here nyama yemusoro ngatizwe ngeyedu kuti nyama yemusoro izvo ndiri kudai youiko iri yangu zvendahome uyu dai uri wangu wahomwa ndaizwa sei tikandozvizwa tinogarisana zvakanaka ndode kuti pane zuva ranhasi kana paine une chigumbu natetai kana paine une kapfungwa kainako natetai imimi tete kana paine womuine chigumbu naye kana paine womuine pfungwa naye isina kunaka ndoda kuti muregererane une problemu noumwe ngasumuka ende pano umwe muregererane muende mogasa dambudziko romusha muri pamwe chete
zvinhu zviite zvakanaka. Sunungukai, une kakufunga karuta kunomota ninguru ndikanganisira pakati, kwacho nenguva ndakakamukanganisira pakati, enda pano umwe shamwari kana pano zvandakukanganisira zvakati zvakati zvakati, ndiregererowo kubva pane zuva ranhasi tiri mwana wababa umwe chete, tiri wedzinza rimwe chete, ngatibatane tiine rudo rwedu, tishandi tigadzire upenyu hwedu kufambe zvakanaka. Tinoda kuti iwo tetedwa tiri kuite nyaya yedu iyai kubve pakutanga, tiri kutaura kuti chetiri kuenga mabasa handizve. Asi mimi toye panapa tobva tati ngatichiita zviya zvatakataura zvigumo zvi zvitori nemitemo imweni yekutoti pari kuzotopedzisira poita sekunga iwo ari kuzvida zviri zvipi izvozvo handiri muri kuona. Saka isusu tiri kuti tetenga anyatsosununguka, isusu hatisi kumboti ndokunga takamutaura tisi hatisi kutombokumakamuzaiwo ndakakutaurira pafoni tirikuzwa ito ichide kuzame kudotsanangura zvimwe zvinhu zvokudotsanangura ndakakutaurira iwo muzaya zvaitodawo azaya muripo. Ngekuti manyu petinonga tiri kudai nawo anika zvinoita zifi tiri kuita sei tiri kuazwisa maya uri kazwa hatizotaura here kuna inosendi tikataura izvozvi zvumwenyu uri kuHarare uri kufona ichiti nyaya dzoina ndombodzizi tataura almost kuma 20 minutes something akatoti ah ini handina nechendiri kutomboziya hapana kana chendiri kutomboziya ndofunga tatiite sako mwana kunyepe pafonwa tiri kuda kuti tidini tibatsirwe iwewe noumwe wako munenge mune makaitawo zvimagurupu zvenyu pane zvimagurupu zviripo ipapa muri nyatsobazwa here edu pane zvimagurupu zviripo pane anoti mai mai yedu handitika asi mai avo chaasikazivi iropa ranyika iropa redu handitika tiri kuti imimi ka uyu Innocent wakauya umwe wako akaita noisi asi zvati zvakatofushirwa nyaya yamaakazongeita pamusoro yedu ndatokumbira nyaya yamaangarongeipa mukamaa kuti tikuendeka iyai fanonge yazimbopedza kana 10 minutes bedi bhozi kana yaimweni manje yekuti jira yapera kana yakutaura inini ndiri kuti pane nyaya yandataura nezvayo edzai kuti kana paine une chigumbu noumwe sununguranai pamberi pedare rangu mubve muri chinhu chimwe chete tete ngatifambire pamwepo bhozi nyaya yatarwa apa ndeyedhimenika yekuti jira rinokanganika ka kana kumakuama rinokanganikanda dombo ikazi yapera isauti ka tikatikabatanisa nyaya tiiziaapo rimwe tiri kuti tete aya handitika akatisiya handitika mhuri yabenjamin muri pazwa here akatisiya ndiye munhu wetinototarisira kuti ndiye unotinyi tirokurese muri pazwa here ndiyo musoro wedu muri pazwa here tiri kuti tete ngaasati diniba ngaasati ignoreaba kana tikakuti mangwanani handitika ndo panotangira kugadzirisaasi udairaba ndo petiutaaadzirisikana zvinhutinodawo kuti tichidai arume tiri kurwadziwa muri pazwa here muri kuzame kuda kusofta yenyu nyaya iyi handitika bati munoziva noti ndataura kuti kana paine une nhunha noumwe kumbira ruregerero mokwazisana moregererana zvichireva kuti mukaregererana munenge makukwazisana handizvo here mukasaregererana munokwazisana here kumbiranai ruregerero zvinhu zviite zvakanaka nyaya iri mumusha mamatenganu vanhu ava vatowiriraniba vemurikuona akaita laini ipopa chinode kutanga ipopavo ngechekuti vakandopanana respect yekuziva kuti ava nditete uyu mwana zvatopera kwakutongowirirana tangai mawirirana zvo zvese zviendeke nekuti mogona muti mangwanani atete imuruti murumuroi unodaira here saka atangai magadzirisa unhu hwenyu imi mana sekuri imimi zvekudhakwa dhakwa rekerai muchitukawo tete motoziva kuti ndiro dziro renyu nditete wenyu kana ari muroi mukanyamuti muroi wakashata asi uchandomuroyawo futi nemumwe wacho saka tongovaremekedzai kana kadai kari kadoko ndikatete kakandodaro izvozvo kuzvitsiura usati vatsiurwa chinhu chakakosha one kuregererana chinhu chakakosha kuregererana kunoita kuti umwe neumwe wenyu asununguke kune umwe pane zvaanenge ari kuda kutaura kana kuita ndosaka ndiri kuti inini mukaoregererana munenge masununguka kusvika pane umwe imi mitete moziya kuti idzi ihanzvadzi dzangu aya ndiana baba imimi vana baba moziya kuti ihanzvadzi yedu uyu mwana wedu
Muchitaura mashoko enyu taurai muchiziya pekugumira muchisiya peukama. Murinase kundizwisisa here? Mukaona muchitadza kudzoreka pachaunga chiri panapa chichi, hamuchazovi mwakadzoreka futi. Apa ndo pekupedzisira kudzorwa. Ende mukatsvaga matende mugomo munaona. Dai muri vamwe, izwai zvandiri kutaura. Unless kana musina chigumbu noumwe. Kana muine chigumbu noumwe, ibvai mwabuda pachena zvigumbu mwakataura. Regereranai pamberi pangu, pamberi pedare. Sorry hanzvadzi ndakakukanganisira zvakati. Sorry nhingi kana pane zvandakakukanganisira ndiregererewo. Moregererana, iye chitaura waunonga wakakanganisira wacho, kana wakakukanganisira. Moregererana, mobva muri chinhu chimwe chete. Moende kugarisana zvakanaka kumadziva kwenyu. Ah, shinge moyo Kanari baba, ukabazi kana mchino rekerana, kani sumba wewe chingamza hapa, chingamza ne badara.